Good day, Zimbabwe. Welcome to Exposure Interviews with me, your host, Trisha Jones. Today I am joined by special guest Ndunge. Ndunge Madi was a Amuri Bomuri Seko. Kusa Zimbabwe. Kudzimba kutsvene kutano pamborina kana chikuti ngene muri dzinotamba vanhu vese vari kumba vari kufara izvezvi kuti tedhi vatano. Okay. Saka pama projects mune ma projects manyowani here amada kutiburira 2022. Ndine akawanda uncountable number of projects. Ndikutarisira kuti ndicharova mangoma zvikwarova ende ndichaburitsa zvikuburitsa zviya zvekuti nini kana muridzi wawo handitoziva kuti ndoburitsa mangani, but mazhinji. Pane ma international here pama Ngandibva ndakudamburai muswe ipapo. Chinhu chamunoti international chiimi? international kando kunze kana cross border. Ini nditoriwo international ndiri kunoku. Because munhu ari kuMalawi kana ari kuUK kana chitoya kuno kwanenge achiti I'm going overseas. Saka inini nditori international ndiri kunoku. Saka zveinterntional hakuna zvimwe zvinodarika zvandinobudisa inini. Saka inini vacho zvangu ndinotobudisa international. Nditori international ipapo. Asi zvichingosiyana nekuti imi mangoitaolakira kuti muneni dai muchigara kuSomalia vatozondona ndiri international. Izvezvi. Aiwa sekuru ichokwadi. Saka sekuru ini ndokuti sekuru wangu bozi ndotona sekuru wangu pamwe. Muri right. Muri right. Saka sekuru imi membo munzi munonyadzisira kapa manzi mimi. Munonyadzisira. Saka makatotambirwa sei nevanhu? Mufunga kuti vanhu vakutambira sei naizvo? Kutambirwa nevanhu ngavangoteerera. Ari kuda kuteerera oteerera. Inzwai vanhu da kuteerera gospel ndemoteerera Matthias Mirena nacharamba. So hatisi kuzoimbofa takaimba gospel. Tinamba tichimba zvinyadzi nekuti tinoona kuti tichimbirawo zvinyadzi ivavo. Saka vese vanoda zvinhu zvemessage. Teererai gospel vaikuda kuda kuti zotivhiringidzwa nezimudhanso. Tichaimba zvinyadzi kusvika makaura alright. Aiwa ndomashekuru sekuru naika. Saka sekuru ini ndoda kuvhunza kuti kuna mainini here kumba uku? Mainini iwo tasori machenero ndakaita. Kungodaimbe yakawacha kudai zobvaza kuti vakadzi hakuna varume vanowacha mumachiro takaita. Saka izvo zviri pachena uchiona zvakadai zvipinure wega kuti variko. Aya ndakutendai sekuru nekuuya nhasi. Tataura taiwa ndafara nokuti sekuru mauya nhasi. Asi ndokazongonisiro kana kahit song kachauya here kana Mahit song achauya akawanda. But so far tombonyokonzentrera neiri remufana wangu rakabva kurova mai manje iri Mr. CK yeah. Ndofunga kungoonawo kuti straight out ndo zvinhu ndezvezvo zvatiri kumbomhanya nazvo izvezvi kuti chingopedza kuteerera aya arapa chingopedza kuteerera aya ndikubva ndabudidza. Panewo mageto youth here asati akuzikanwa amukushandawo nawo kana kuti amushoma upliftawo here zvaizvezvi? Asati akuzikanwa nani? Aningasati akuzikanwa pasocial media platform asati akurira semariro amuri kuita imimi asasvika pamuri mimi. Inzwai kurira pasocial media hakusiko kurira. Tina vamwe vafana vanonzi ana Holiten anani vanorira pasocial media ivavo havarire mustreet umu. Isu tisi tinorira mastreet imomomo. Saka pasocial media hapana dhiri rirai ipapo akomana. Siticharira mastreet muchirira ikopo pasocial media. Aiwa sekuru vataura mukurira pamasocial media hamusi kurira mustreet. Until next time, it's goodbye.